Dora Morisa Quest of Murimas Babu. Ya Chuo Nai Tap Pinda by Christmas. So don't know Rugu yet. Kune mafamilies, ne mafamilies anikataure Zimbabwe yose aina chaivu da. Hakuna Christmas. Ndaka kutaure ndaka tivana hawa, hakuna kwa wanaenda ninyika hawa. Wao kutanga kutaura zwa nene handa iwe. Iwoka kurira ku Zambia hawa. Unomu ziane handa wao kutaura ne zake uwe. Wakadeza wana maframa, wakadeza wana rusike. Varizvenyika wakawadeza here vanhu varizvenyika. Kuti utaure nezvane handa. Wakupinda kuna nehanda. Nemazuva ako asaramana. Hakuna kwauchaenda. Inhau yamaifana kutaura 1980. Noti kuzotaura maura ya zvinhu zvese, maura ya zvinhu zvese. Nehanda airwa nei, airwisa nevarungu. Adifenda vanhu vake kuvarungu. Iwe uri kuponda vanhu kaivo. Uri kuponda kamhuri yacho iwe. Ndiani anokupa power yekuti utaure izvo. Uri kuadmita manje kuti wakakurira kuZambia. Tukwanzwa maspeech ako wakakurira kuZambia. Saka maitiro mapararira akanga akaita Zambia ndo auda kusiya nyika yaita. Ndo pauri kaiwe. Pasi rese riri kutaura kuti taura neuyu akawina maelection. Audi kuzvinzwa. Ndanhamwe wakabva nayako wakakurira uko. Ndo nhamwe waunzwa. Do namu ya uda kutu maZimbabwe nzi asare na ayo. Uri muZambia ni kaiwe. Wako mana kwesu kwa murugu nyika edine mnyama. Hakuna muZimbabwe na hata arana nyika yuya. Muvemba uyu. Ndahende kuZambia uyu. Chicho kwanza kuita hapa is not almost 3 years. Chicho wa titi raidi. Urukupaza zimba, urukupaza zimba. Zema families, tukuzona urukupaza ravanu zimba. Kuchinaya, kuchidai vanu, wana vana wa cheche. Urukutiba ni yawa vende ku... Iwa utinye iwa waka pana wa kuzambia wa. Ure rino luno tangari, tunakutamba newe cheche. Hakuna zvimwe zvatichaita tuda kumbotamba nekusvikira waenda kuZambia. Watinetsa mheni munhu iwe. Mwana weZimbabwe akufira everywhere necorona iri kwei. Hakuna maZimbabwe ari kuvigwa kumusha. Vari kufira pasi rese pamusana pako kaiwe. Muri matsotsika imi muri makriminal unozviziya kaiwe. Zvandiri kutaura. Muri matsotsi makuru kaimi. Zvino uri kuenda kumba kwako iwe nadzimai vako ndimuri kudya Christmas. 100% yenyika ina chairi kusangana nacho. Nyika ichadyiwa nyama. Nyika ichadyiwa nyama iwe. Pamusana pako ka politics dzako dzekuZambia. Zvino tikukupa warning yekupedzisira rapera gore rino tinoda kutamba newe chete kusvikira wadzokera kuZambia.